Samantha, baby girl, how are you? How are you, Mwana? Say Johnny. I hope you are okay. Yes, tadzoka guys, tatichimboti touch base. Nenyaya yadai kunetsa ma street. Antika yepedu pagwera apa. Kogweru tinozobura tobura kawani pagore. Asi patobura ipapo panobugwa umbe. Chai. Patinobura ipapo panobugwa umbe chaiyo. Saka from munari kugweruko kudhuzo kwandabvunza kuti chii chakaitika kumaraini ikoko. Wandabvunza kuti chii chakayanzoitika kugurupu redu regweruko. Zviri kunzi amene kuti iyo information anaende yechokwadi but vakanga vakasvika pacrime scene. Angari pacrime scene. Kunonzi kwanzi ndei pamusati magusa aiwa ndisi ndiwe mwachemba chero zvodina ndimbo isindotenga sipo yangu igiri ndiwachira ndichigeza zvemwachemba ndiwe umobodo. Haiwa kana padzinenge sadzaiswa mwachenze dziri pai. Dziri pai. Chinonzi DOZ inonzi daughter of Zion. Daughter of Zion. My daughters of Zion ndio ma big house. Ndio ma big house ndio anonzi my daughter of Zion, my DOZ. And when are you down south? Kwando ziwa to south ndekupere mai anapsani dare. South ndekupi ko south. Ndekuko kana to garoka ndikati kunoti east south atozi ndekupi kwacho. Kwanzi mchaisa yindiwe meshina I want to ndota sipo ndakatotenga the green dzia. Name blue. The whole land area sandaziva. Rumbi rumbi zviri rumbi za yes my team Gweru is here. Team Gweru tega nai rumbi za chimbotega team Gweru. Team Gweru imbotega nai. Gogovana ta DOZ inoreva daughters of Zion, my big house. Daughters of Zion, my big house. And then vadiki vachona vamwe vanenge vachinzi. Vanenge vachinzi, thanks you mention us. Vanenge vachinzi masmola sachona nditi ndo mashao. Antika ndo vanenge vachinzi mashao kana kuti makuna antimaona akuna ashao. Hanzo yaiti Sunday roast. Ndichauya tanya manje ndoshanda masundays mazwano ndokushanda masundays cheche koma weekends kane akati cap tumari. Hanzo Gweru tapinda right. Welcome gracious. Team Gweru yaitione dezeyo vamwe vechi team Gweru timbodzesana nyaya inokuonesana tichimbodzwaone kuna mwe manzvimbo. Munanduudza nyaya iyi ati akanudza nezuro actually. Akati musikana uine mukomana ushu nababa vanga vagara vachitodanana. Hani munoona for some time. Nokuti mukatarisa guys incident iyi akasike kutanga kuti musikana uyu apinde mumbawo. Anga achitomuziva mumbawo. Toda kubata kose. Andimaona. Anga achitomuziva mumbawo aitopinda achitoziva. Kunzwa kwandaita inini. Anditika kwandakaita inini nevanhu vari padhuze even nemusikana iyeyu ashaika. Anditika kunonzi vachidanana kudaro vakachodanana zvokutodanana zvazviya. Handiti mukadzi akatipiwa muri kunzwa ndosaka chiti nini mukadzi akaiginwa ma red flags. Mukadzi hanzi akatotipiwa nema next door kuti iwe mumba mako munopinda munhu paunenge usimo. Akatipwa ndobva aronga trip yekuenda ku all night prayer. Ndosaka akauya kuma 3 kwere time dzajaira kuya andi all night prayer ndopera kuma 6 5-6. Iya kauya kuma 3 vana panoziva kuti muzati time 3 guys ndopaunenge uri deep in sleep wakafa nekuvata. Handitika ndopakabva adzoka akatipigwa mukadzi uyu akaronga gondeko kuchechi. Hani maona iye anga chidini achidzoka sisiso semazuva ese ndofunga kwaudzwa kunzi chi munhu ari kuenda kuchechi uya pamwe aizobudawo kana kuma 4. Andimaona ndokubva apindawo ndokuvata mai ndokudzoka kuma 3. Vadzoka kuma 3 ndokuenda ku screen door ndokona screen rakiwa hanzi ndobva vaenda ku bedroom straight. Haina andimaona anzi vanga vachekesa key here vanga vachekesa key. Andimaona ndobva vaenda ku bedroom straight ndokunopinda bedroom ndokuona chi vanhu vakavata. Hanzi aminoti abroad yokamera aiwa iya abroad chai plus zvakangoita correct kane weather kaskiri notochinja mai mwana yotochinja hapana noti hapana kana firija mafirija mazanenge akanyogwa indangobaya
ndangobaya anoona filita inenge yakanyogwa mazana achiise mafilita anoona so ndobva vanzi apinda mumba muyamiya apinda mumba ndobva aona vanhu vakavata ava vanhu vakavata ndobva atanga kurisana navo mumba imomo anditika ndobva akurira musikana uyembe akurira musikana uyembe handi anonzi hanzi akapinda mukicheni akatobata banga handi akauya nebanga murume akamutorera banga rekutanga handi muri kunzwa hanzi murume akatora banga rekutanga atora banga rekutanga murume akabuda panze achitotiza atora banga riakabva abuda achitiza mukadzi ubva asiya avari tu mumba asiya avari tu mumba mukadzi anzi ndopakanotora banga rechitu ndokuya naro ndorakazobaya musikana uyu musikana uyu abayiwa handika akaona kuti panapa ndatokuvara anonzi akaramba achingobayiwa zvezvokuti mukadzi ane shuga achingopopota ndopakakwanisa kuzotiza musikana uyu atiza ndobva ajamba jurawo hanimaona akajamba jurawo wanzi achinopinda kuimba ekusere muzadzimba dzekurukesheni dzakati laini dzakabatana ndobva ajamba imba ekusere handika ndobva tinobuda handi pakufamba ndofunga paine pazvakazoremba hanimaona ndokubva azodona ndobva afira ipapo haana kutofira murodhi yepamba paanga achibva akafira kurodhi yekusere paanga akavata papai irodhi yekusere achitonzi akajamba jurawo akanofira kurodhi yekusere akatokwanisa kujamba juru kutotiza akajamba juru asi murume anga atiza mudhara akatotora banga rekutanga akatiza mukadzi akasara akatora banga rechitu antimaona so ndo maitikiro echitiko chakaitika mukatarisa vana ava guys vana vadiki vese picha yemukadzi yacho yandakapiwa mwana mudiki picha yemugirlfriend mwana mudiki even the husband murume wachona the guy mwana mudiki havasi vanhu vakuru vana vadiki vese vaya chitiko chakadai so saka toda kuzovhurira vamwe vataurawo matauriro avo atimaona regai nditange neuyu nyakufa anditika tinochema hedu nevanochema chiti rest in peace my dear anditika asi takuti iye wafa hachawi wakatofa izvo zvari kumochara hachazviwi takuchitaurira vasara vana vadiki hanzi sakaizviona aiwa kana iJoni handi zvizoitika kugwerizvi kumaraini its obviously vanotobvunzana mukadzi anototaura kamusikana kuti sakazoti mombe ndinopera hasha vanhu kumapurisa cheko cheko vanotaura mapurisa checho nyaya dzamunonzwa dzinozobuda dzinobudepi mapurisa iwaya anotoburisa information hanimaona saka vanenge vataura statement ikari kumapurisa nekataurwa murume ataurawo rake statement even nekuhama dzake dziinospreada nyaya kurukesheni kauko kumarukesheni hakusi kumadhodho saka nyaya inospreada handiona kurukesheni hakuna chinoitika chikavata pasi chinotobuda chokwadi handi mukunzwa chiterai munzo zvikuitira ndoda tongotaura neuyu akatoshaika uyu asi kwasara ava vamwe vana vadiki ava ane shamwari dzake obvious mwana ushushu handitika ainzi Amanda handiti dzinotoziva kuti munhu aidana nemunhu ushu neraitoudza kuti ndinotopinda macho nchidai and I would like to believe kuti mukadzi uyu aitoziva afeye murume wake nemusikana uyu aitoiziva but aimirira kuvabata aitoziva kuti musikana uyu adana nemurume wake she knew right vasikana vanangu mumba memunhu hamupindwi kana mohura moita sei mumba memunhu hamupindwi ndo mamunodofira imomuya zvikuru sei pamubhedha imagine kuti guys kungoziva kuti murume wako akavatana nhingi wausingazivi ari kure kana kuti boyfriend yako akavatana nhingi unokwira bhipi kutsvacha kuti ndotomutsvaga chiimagina kuzonokwira pamubhedha womukadzi womunhu mumba maunoziva kuti munhu ari married munofa chihure chakapusa kana mafunga kuhura nevarume vevanhu ava ndosa kune maloji ema2 cents uko kune maloji echihure anobhadharwa pehour 2 hours depending nokuti uri kuvatiwa kangani mumwe muloji kana mati moda zve5 hours unongotodzwa zve5 hours indai ikoko hati muri kunzwa mumba memunhu hamupindwi cherowo maita sei munofira mahara iko zvino muri kuchachema mukadini hatika goni atoenda ende achadzoki mhuri yekwavo ndo yashota ende mwana mudiki such a very beautiful girl ari mumochari as we speak nekuda kwechihure ende afa kufa kunge mbwa kuonekwa murodhi nemunhu wesakachama
kuonekwa nemunhu wese akashama. Ati muri kuona? Saka kana muripo vasikana ibvai machinja mageme enyu. Kana muchiti muri kuinda kunohura nevarume vevanhava, andichika please endai kumwe kumaroji kana kuti endai kupi hama yenu kuti imi musina dzimba. Kwemi mune muri mahure rudziya asina pekugara. Kana waita hure chita pamba pako pekuloja murume uye ikoko. Kana waita hure chita pako pekuloja pekuti murume wacho anopinda chaikoko achiuya ikoko. Mai grievances zoti ukwakuindi iwowo ndiko ndigowo mafuta musangana pakati murodhi. Hure ngaritechi one room charinoloja. Hanti muri kuzwa? Ita pako paunoloja uyesa kuhura zvakanaka. Mai grievances zoti akuindwiwo iwo zoti kwawo hakuwindi. Musangana murodhi one day kana kuti munhu ari mumota ameno muputsirana mawindow mumota imomo. Kumba kwomukuwe munhu respect yavana maigura. The fact yekuti varume vanenge vachikudzai zvokunyepa, hapana mwana mudiki asingaziti varume vanonyepa. Hapana mwana mudiki asingaziti varume vanonyepa. Munhu wese ukabvunza mwana ane 11 years chai musikana anokudza kuti varume they lie. The only time inotaura murume chokwadi ndepaanenge ari mutoilet akagara pachemba. Pekuti ukagogudza kuti mune munhu ndopoga panenge achitaura chokwadi. Pamwe pose these men they lie o. They lie. Yes, Natasha. Vanonyepa varume ani muri kuzwa paakagara pachemba musi uya mutelete ngoti ukanoka unzi mune munhu ndopoga panotaura chokwadi pamwe pese hatauri chokwadi. Saka kuna ndasingazvizivi zvokuti edzei ndakazonyepekwa ndakadini munenge muchizviziva ndo chokwadi munenge muchizviziva paana kuti kwai hakuna kana kuti kudini munenge chizviziva. Tende achema kwanzi iti yashawo kuti kuti hure alright. Ita ashawo rine pekugara. Antika ita ashawo rine pekugara. Kwete kuti ashawo kuti uenda kumba kwomukadzi unofa. Hani muri kuona uyu. Chere zvikuti titi mai vacho vanochema richikudika zvakatooma guys. Kuti titi mai vacho varikutochema richikudira right now kana kuti imagine guys zvine zvakatongooma. Kwai nini nawo ndongoti mwari samdai. Alright ndichakuvhurirai imimi ndikukuonai mashawo. Ndokuvhurirai line. Mashawo epadairies. Ndichakuvhurirai line motaura. Andika ndichakuvhurirai line motaura mashawo. Imbomira henyu. Then toenda pane murume ushu. Murume iwo utori coward. Pawakatora banga rekutanga ukabuda ukatiza. Kwakachidii kubva watora musikana uyu. Zvaive nani kuti iwe ubaiwe nebanga. Iwe murume beuri wakatobewa nebanga uchitoprotecta uyu musikana uyu. Nokuti iwe ndi wakamupinza ndi wakamudana kuti huya. As much as she's wrong, but iwe ndi wakamuti phone call kana message ameno huya ngasara kuna kuchechi. Iwe wasara uri mupenyu sei uya achifa. Wotiza iwe ukubuda panze. Wosiya avari chumba iwe wambotora banga ukatiza naro panze. Wakusiya wakadi kubaiwa wakabata munhu chiprotecta munhu tatizi. Mukadzi wako iwe ndiwe konisa kondola mukadzi wako. Ndiwe konisa kondola mukadzi wako iwewe. Wakatiza usina kondola mukadzi wako. Saka waiti uyazvitodza kuti afe. Aitouraiwa iwatiza nopenyu wako. Uripo nasi uri mupenyu uripo. Mwana wevanhu wakamutora mbakaona si wafa. Noda kuti uri chinchabaita. Kukana wangafasa nemukadzi. Iwe wakangosiya kamukadzi wewe wakangoti nanchadi. Meje vachaiti. Ika kana wakafika bhutu unokurura kana dzashinya. Ina ndichakwanisi medem ndakwana mumwe kana kudarika imedem. Imichifamba pambai. Morambana wotora kauyi wopinda nemba uchigara naye. Naye ndizvinorambidzwa. Naye asikana zvorambidzwa here. Chodai akada kuti abarika iudza mukadzi wemukuru. Tindafunga kuti abarika. Pana nokurambidza. Varume tuzvongo zikamachikana kuti tabarika munongoita. Hanimona. Ndine mwari done ndongotora motora esingirosi wotora mogara mose zvakanaka mumba. Mengogadzana mumba ndize. Pane kuti utora unotidza kurespecta mukadzi wako. Chirode wanga usingamudi. Kutidza kurespecta mukadzi kunotora girlfriend kupinda naye mumatrimonial home yako. Pamatrimonial bed yako. Yamukwa makuseni nemukadzi wako. Iwo maneroza girlfriend. The level of disrespect was too much, guys. The level of disrespect was too much. Murume uyu anofanwa kubaiwa nebanga. Anofanwa kuti abaiwa nebanga nemukadzi. Achitova maronda. Kuuraya was wrong. But anofanwa kumboti juju. Onesa maronda.
Animona, because ndiye akonzeresa rufuru zvese zviri kuitika izvi. Uyu achasungwa, uyu akatofa, ndiye murume akonzeresa. Pachinge chikudzai panapa. Andika kuti varume ava tichitaura pano muchitopenga, imi varume chikudzai muchizvidefenda pano. Uyai kana semuzvidefenda. Come and defend yourself now. Come and defend yourself. Kana nzikuni wakati sika vumbi kuramba. Aiwa maisheu. Kana wakati sika vumbi kuramba unobuda iwe omsiya. Unobuda omsiya. Hanimona, murume uyu ndiye mparanzvongo. Andika ava uti dei zvaigona naifa aiva wenda ujere naiye murume nokuti ndiye akonzeresa zvinhu zvese izvi. Iko zvino muchaona kuti mukadzi akasungwa pasina 3 months anenge atorora munhu. Anenge aticha move on neumwe. Uya ave kuchikurubhi chevakadzi. Chawagona hapana jerere kubhindura. Hande kuna mai guru DOZ vakaita izvi. Gulezi, I understand your pain yekuti mopinda mumba. Mwana mumba menyu makazara nikikiri mune mumwe mukadzi akati mambeda wenyu. We don't know the majesty who's going to take your case utano zvitora sei. Munosangana kuZimbabwe hakuna mitemo iri strict zvatofungidzira zvekune dzimwe nyika kuti hanzi premeditated murder kana kudini. Munosangana neumwe majesty akatogumbuka zvakagumbuka nazvo musi iwoyo akatanga kuzvitaura zvese izvi kuti mabata munhu makazogumbuka, because remember pane banga rekutanga ramakambonotora mukatorerwa nemurume mukanotora rimwe. Saka inenge yakunzi chi, inenge isisiri yakuti amene kuti inenge yatochinja. But the fact that makambotorerwa rekutanga mukaenda kunotora repiri kunde kwakunzi makambotorerwa rekutanga ka maitoziva zvamaita kunofambira kunotora repiri. Tine hasha tese tine hasha chokwadi, ende hasha dzedu idzika idzi dzichatilendisa pamwe pasiripo. Ndo chokwadi ndogara ndichiona matrasha dzangu kuti kwete handidi kuti dzangu hasha dzimwe dzinomboita pandiri kuti Mwari hasha idzi handidzi because dzichandilendesa pamwe panhu pasiripo everyday. Ndinozokarukana paya ndoti but ndaitei but ndatoita. Hani muri kuona zvakaipa maiguru. Ona iko zvine izvi munhu afa pasina kumboti jere munogona kuescape jere rachona mopiwa zvenyu kana 6 months kana 12 months handika kana suspended wholly suspended sentence. 1 munenge matone criminal record. 2 kongozi. Tikati kujere munogona kubudirira kongozi iyo haina defeat. Ngozi inonzi crime of passion. Thank you Morphine. Haina defeat. Haina defeat ngozi. Ngozi haina defeat. Hanzi ngozi anonamata. Manatsa makambovingwa nengozi chaiyo inoyaichikupedza ibva kuna mufundisi wekuba kwenyini. Ngozi chaiyo hanzi inoripwa ngozi. Munoziva kana vanhu vasati vambopinda mazvirisoka tinozvitora sokuti zvinhu zviri easy stere kuti kwai ngozi tinongonoripa. Tinozvitora kuti imbobvunzai misha yakapindwa nengozi vakuudzei. Ngozi haimbomanifesti ipapo inotanga nekupedza vanhu isati yamanifesta. Zvakaitika kuZimbabwe kugweruko. Ngozi inotanga yapedza yozokumutsa yosiva kutaura ka after yapedza kana 3-4 ngozi ndo zvainoita. Animaona tiri vanhu vatema isu hatisi varungu dhiya vana vari kureva. Tiri vanhu vatema. Animaona tiri vanhu vatema. So guys zvandiri kutaura ndiri kungoti nini next time I know but izvo zvinoti mukasungwa nhasi murume uyu 2 months mangoenda kujereka anenge achamove on. Anenge achida moti chamove on zvotopera. Hanzi ngozi vanongoripa. Shingi ndichavhura malaini. Ndoda kuti muteerere kune vamwe vakambovigoviwi vakambopishanyigwa nengozi mumisha mavo munyatsokunzwa. Hanzi ngozi yachino yachibvunza kuti dzinouya nepakasiyana-siyana ngozi seo. Hanzi ndi alright miraitoni. Hanzi vari kupi? Ene yoga ene momzi zvamuri kuitawo kuti inotofunga kuti pane ndikiri kutouya komenti kwanzi pinai komenti yora idapina momzi dapina vachishongo bheya ndimai vangu. Handimona ngozi mirai munzwe mirai mugozi wavo ndichavhurira malaini munzwe anyway
but tinongosympathize nemimba inini, we just hope zvinorwadza. I know pamwe dendandiri pamwe ndakatoreacta zviri worse than zvamakaita. Hanimaona pamwe ndakatobaya zvose murume nemukadzi. Takungotaurawo nokuti hatisi musituation. Hanimaona but next time wedu kune vasaraka. Honai zvatinotitisa hasha idzi. Honai padzinotilendesa. Honai padzinotilendesa hasha idzi. Andi muri kuona. Zvakoti ndipadari. Saka iko zvinoda kuvhurira maline guys. Tichasvika moment yekuti muchihumana. Mochihumana mutaure zvamunoda. Handika ndiyo nguva iyi. Ndakuvhurira maline whether uri ashawo akuna unogona kufona wotaura uchimirirawo umwe ashawo wako uyu adai kutisiya zviri kwauri. Kana uri DOZ wopindawo uchisigirawo DOZ ava vakatarisana nengozi nejeri. Kana uri murume handika uchida kupindawo uchikuzirira akuna ashawo rechirume iri handika zviri kwauri fona handiti. Kana uri wengozi yakambopinda mumusha, ngozi yakambopinda mumusha menyu handika uruda kungoeducatawo vamwe. Panapa we do educational lives. Handima tinotaura nyaya dzinoitika mukati mopenyu wedu. Ndosaka maona nyaya iyi ndauya nayo inyaya yaitika, haisi yefirimu. Ndosaka tauya nayo inyaya dzinoitika mukati mekurarama kwedu. Ndozvatinotaura tinoita ma-educational lives kuti unobvawo wakabata 1 or 2 handika mumusha menyu yakapinda ngozi yamunozati yakakushungurudzai and you want to help others. Nokuti mune va 2000 akawanda asingadozivi kuti ngozi chii kwai anongonamatazve nakona nemukola daro. Uyaiwo mumbovaudzawo vekwenyu, mumbotaura navo muvaonese. Noti kuti Mwari hapindiri munamato, Mwari anopindira, but panyaya yengozi apa inoshaya kuti zvinofamba sei. Nokuti even vanozikana vanonamata kana ngozi handizivi kuti ndotodawo education panyaya yengozi apa because ndakaona vanhu vachigembuka nenyaya dzengozi idzi vachinamata zvokutodaro asi vakagemuruswa nengozi idzi. Animaona right. Nyorai namba ndipine guys. Asanda kuisa nemusoro musandiseke. Asanda kuisa nemusoro. Nyorai namba guys ndipine. Nyorai namba. Tipine namba vanhu vafone. Anoda kufona nenamba please fona utaure zvaunoda. Anditika panapa munhu anotaura yaanenge achida. Anditi fonai tinzwe vairamba tune ngozi bvunzai kwamarange vane vana. Mirai maurerume achauraisa wakawanda. Mashawa echirume aya pakaipa. Isai namba guys ndipine vanhu vafone. Fonai kana mune zvokutaura fonaiwo mutaure panyaya iyi. Kuda unenge uri ashawo akuna kana kuti uri DOZ kana kuti uri ashawo akuna rechirume kana kuti uri kusaidhi rengozi uko. Hanimaona uri kusaidhi rengozi. Hanzi hakuna chinonzi ngozi kuchizidzirana chete. Okay. Hanzi hakunawo chinonzi ngozi kuchizidzirana. All right. Vari kudaro vamwe. Hanzi ikona Edith. Edith wekupi? Edith wekupi? Hatimuzivi Edith wekupi? Right. Pane aisa request regaitione. Right. Komadikira zvokufona naye adake kuedha regaiti DOZ daughter of Zion. Kana uri timu rakatipira DOZ fona kutaura kuti ndini ndakatipira DOZ kuti kune munhu ari kuuya kumba kwenyu. Tichiona kuti nhasi wakatipira wauraisa munhu DOZ wakatipira vaiva kuchinda. Unohwa sei? Fonai guys ndikutrai kuedha ari kuedha meno tichaedha here. But I think taizve kufona bo. Isai namba guys ndipine namba. Ida namba ndisine musoro ndakudzai. Seitsvaga. Mavaraigwa mutiti zvakapera ngozi hakuna inobva istrike. Hamuna kuiona kuti vati setilde yakamanyisa vanhu yaya kusva kuMalawi? Hamuna kuiona? Right. Admin ndaiona message yenyu yamaisa. I will attend to it. Ndaiona admin but ndaisa namba manje handiziva kuti nemhaka yei vasina kutora namba. Ndaisa namba. Right. Ngaindise namba. Vanhu vafone.
inamba iyi iyo namba iyo ndaisa iyo namba iyi kweivo vakazotarisawo sei kusvikira kuchene aiwa kwini vakabatwa na3 vakaraidzwa vakatovata kuma3 madhamu vakati ndichauya kuall night prayer kuda kuma6 handimaona madhamu vakabva valenda zvavo kuma3 vanga vakatipigwa karimembe kuti kune munhu ari kuya padheni penyaya vava vakatotipigwa kudhara ungoziva kumarikesheni hakuna chisingaonekwi hakuna chisinobata pasi vakatotipigwa kunzi kune zviri kuitika handimaona saka namba ndapina gaisi fonai tinzwe kunge musina zvekutaura fonai tinzwe kana musina zvekutaura inda kuenda zvavo kana musina zvekutaura fonai tinzwe nyaya iyi muchiita kuti muri kuiona sei chii chakanyatsoitika kana uri DOZ fona kana uri DOZ kana uri akuna kuna ashao standing in for your akuna kuna fona kana uri DOZ uri akuna kuna rechirume fona kana uri wengozi yomufamily ngozi yemufamily fona tinzwe yesifilda zviri sei hanzi ngozi aiuya maybe after 20 or 30 years but ichauya ka kuvana vakwe vavo ichauya ngozi still ichauya chireka uya after rain asi inouya chete hairegi kuuya ngozi ukama yesi Swaga nation, how are you Swaga? Right, fonai guys, fonai tinzwe kana manager live yatamboita yekutanga yamanager ida kuita toinda hanzi akuna shao ndo mazita akamadika mahombe anonzi maDOZ tiri wani zvekutodaro chaiko hai tembi zviri sei hanzi anoita ngozi sei yakaita zvivindi to sleep on someone's matrimonial body remember kuti tanya chakaita chivindi chokuenda pabhedha remunhu handika munhu ndiyakaita chivindi handika nyama yake ndo yakanga ichibaya akainda pabhedha remunhu ngozi mweya manje mweya nyama yayo inenge yafa ndo yairi kumochari ka nyama yayo ndo iri kumochari izvozvi kwasara mweya manje ndo unomuka manje besa uchinzi ngozi haitarisi kuti ndimai ndiani munin'ino kana kuti kudini inouya chirakasa chete handitika halo pachibhishu Hello, my sister. Hello, SIS MELLY. Mushe kuri sei? Aiwa kuri right. SIS MELLY vanhu ngavasaramba kuti ngozi iriko. Pane nyaya iri kunetsa iko zvetsvukuka hanzi chikaranganda TV inoitwa ya. Kune munhu ari kugwesha ari kubudura nengozi. Baba mukuru vakauraya musaka vanhu ngavasati ngozi hakuna ngozi itoriko. Saka zvokuti wazourayira munhu mumba mako pambedha wako kana kuti murume ndewako hazvishandi zvezve ngozi dziriko muchiwanhu chedu ngozi itoriko. Saka zvakangonaka haungaurayire munhu nokuti watorerwa murume kana kuti waitwa sei. Anoona kuti zvanetsa murume aunyanya kuuraka zvinganopfumisira asi mimi kwai ngozi yekugwesha panzi ngozi yekugwesha ndabva ndafunga pakambonzi ngozi yenhingirikiri paya waiziva ndakambotaura kwanzi kune ngozi yenhingirikiri waiziva ngozi yavatintini ngozi yavatintini waiziva yakambotaurwa iya uraitaurako kola network yake network yake iri kunetsa right uyu afona yanza next ndakamira kufona rega timufonere yanza ngozi dzenhingidzi dzakasiyana zvakaoma. Halo pachibhishu tiri right muri sei? Right. Ndoda kutibata pakati ndofunga maSIS 2 kana 3. Panyaya yengozi inenge aibhilive kuti ngozi ka munhu akatofa afa but pangozi paya vanhu vapenyu ndo vanozosimudza mweya vanosimudza kuti unorova marikava. Ndizvo zvandinobhilive hangu nokuti kana munhu afa nemweya wake atofa but vanhu ndivo vanozosimudza mweya kuti kuite ngozi kuti mweya uya unorwa
ndozvandinobhilivha wangu kusaidi kwedu tiri mushona ndewokumasvingo. Then the other issue ndeyekuti sometimes ina hangu neniwo ndiri mumba but ndinoona sokuti zviri right ukaona kuti murume ndo zvaari kuita ukaedzawo kutaura naye zvikaramba wadii kungosiya hapo nokuti ona ndiko zvinova kutozvikostira dzatova ngozi idzodzo watova nemaproblems mulife yekuti wakufunga kuti ko ndakaurayire ide ndakadai zvichikonzerwa nomumwe munhu. Saka sevakadzi ndinoonesa kuti pane problem kuti ungosiyana nazvo chero iye akakati haasi kubuda chero akati chii but iwewo tribe yakunzi uite imwe way out yokuti usiyane nazvo nokuti uona kuti iye zvino zvakutomupinza mune imwe problem yakakurisa kudarika chiure chaitwa nemurume. And I'd like to believe kuti mukadzi uyu akatomboona mared flags but akavaignore. Iwo waona kuti murume ndo zvaari kuita but iwo moda kuti inini kusaidi kwangu ndinobhilivha kuti mukadzi uyu atori musatanisi because iwo ungatoona zvinhu zvakadaro woplanira mwana wevanhu kuti nokuti azviita regai ndimudai akadii kurwisana nemurume wake akaedza kuuraya murume but iwe ungada murume here anenge achitokuratidza kuti hakude zvekusvika pakuti unopinza mumwe mukadzi mumba. Handiti ingori mhingikini red flag yekuti unongoona kuti zveshoka panapa hapasina iripo because kumashure kwese tatisingadai so but now iko zvino murume akupinda kuti akutora mukadzi kupinda naye mumba hamene kuti vakadzi takamboita sei. Inini hangu vakadzi vari mudzimba please gaidzika ndokumbirisawo by all means kuti mukaona zvinhu zvakadaro zvaakuitika itai zvimwe zvinhu zviri better than kuti uswere uchifighta against murume uchisvika pakuti iwe unatsoona kuti murume uyu hapasisina but unongoda kuti alright wauraya mwana wevanhu saka zvichaita kuti murume amudei zvakaitwa akutoti andigari nemhonje yakauraya zvanenge akutoita anenge akutoti ini ndinotya kuurayiwa because mukadzi wakatokwanisa kuuraya. Saka tinozvipinzire mune zvimwe zvinhu zvisingaiti over varume hatisi hama dzedudzo mapartners edu haasi mwana wako haasi fisi vako haasi mwana wamai vako haasi baba vako iwe unozviitireiko zvokuti unopindana nemaproblems anodai uchipotiwa nemumwe munhu. Inini zvangu kusaidi kwangu ndikangoona mared flags akadaro zviri nani vahura hautozozviona pafoni noti kuti zokusvika pakuti vakuunza mba aiwa ndinongobuda hapo kana vachisara navana vavo vosara nevana vavo ndonostata anew life than kuti ndizvipe maproblems ndopa vamwe vanhu family vanenge vakatomukura zvakanaka ndovapa maproblems angu kumba amen saka hamenowo kuti vachaita sei. And then another advice andikudawo kutowo kunana baba uko pasi chocho vana baba munozvitii kana pano paplatform panaba munozvitii varipo ende panyaya dzavanenge varipo asi havakomenti vanozotanga kundiringa kuseri live yapera votanga kuchindifotera ndauda kuvata madhu akunetsa simeni nyaya mamuchita komanenge rifona hapafoneki nayo kupa varume vatoripo izvo varipo zvavo zvekuti munosvika pakuti chero hakuna chinhu chinonzi mweya wesvina chinoti ndaita chakati because ndandabatwa nemweya wesvina hakuna because kana usingadi kuti kubatwa nemweya wesvina you can resist kuti ichi chakatoita kuti handichachide but imimi munosvika paextend yekuti munokumbira ruregero after matoesvera nenyaya dzavakadzi muchiti mweya wesvina wanga wandibata mangwana futi mweya wesvina wanga saka mweya wesvina yememe inongokuitai kuti inongobata yoga seisingabatiwe isu plus iwo kana uchiona kuti first time uchiitwa mweya wetsvina saka second time uri kuzvipirei futi kuti mweya wetsvina uda kupomera mweya wetsvina usipo waungatsvaga wega uchida asi musadaro because onai kuti iko zvino mukadzi uyu she was trying to save marriage yake inokusevha murume kuti ndoda murume uyu ndiwe munhu wada kundikanganisa but yet yatova problem kuvana vako iwo futi murume ngozi ichangokubata futi kuhama dzemukadzi wakutozvipotera but ndenda ndiri nehama yemukadzi uyu ka taitongogara pasi totora bhuku nebepa handiti tonyora zvatinoda kumukwasva uyu kuti akapostera mwana wedu because varume zvino zvamunoita hazvese right hapana kana mweya yetsvina yamunikuti ini mubvunzo wangu kuvarume umwe chete hangu ndoda kubvunza varume kuti naye vanhurume pamunenge muchiti nhasi wasiya mukadzi wako abuda 2 minutes dzachinda kuchechi hatika kwaunga uchikonaenda kuchechi iwewe wotora kupinza mumwe unenge uchimbotsvaga rakanyatsa kuita sei inoda kuti varume vatipindure muri kumbotsvaga rakaita sei imimi ramuri kutsvaga ndererudzi regold
Murikumbotsoka ngaita sei? Havambopinduri sismendi nokuti vane vachiziva kuti zvinhu izvi vanoita ichoisi yavo, hausi mweyawo chinhu. Because haungangoti uri mumba wototi kwai nhwasvina kutondibata bha wadiki kunikira kuvata nemwana wako kana waona zvichinetsa uda kutoshandisa vana vavo vamwe wototi kwai mweya yetsvina. Mweya yetsvina ichi inongokubata kana wangobuda padzichinyi wadi kuzvidzora. Ichoisi hakuna mweya wetsvina une uripo but ichoisi. Varume vava kufona manje, right? Kana vapedza ndigofona varume vava kuchifona. Kana vapedza gaiti gofona vese vari kufona. Ingobhaza ndichakufonera ide. Call, I'll call you back. Taurai. Ivo varume ava handiti ukaona isusu vakadzi disclaimer kuvakadzi mukaona murume anoti arambana nemukadzi achiti ndikuda kuroora mukadzi uyu mukadzi aninetsa odhisaidha kusiya mhuri yake vana vake vakazvara nemukadzi oenda kuno mumwe mukadzi. Be very careful nevarume vakadaro. Varume vakadaro be very very careful. Ndichazokontinya ngupai vamwe platforms. Maita basa, thank you very much caller, thank you very much Omi. Right, get him to makozi ono kwachifona. Imi vanhu yandipindure muri kutsvaga rakaita sei? Imbotiudzaiwo tizive. Nei vakadzi hamusi kuda kuzivawo. Tizive kuti rakumboyesu tsvaga rakaita sei so that kana muchigadzisa mogadzisa. Kana kuchidiwa regold munoisa gold. Andika kana vachida rine buri mowedzera maburi aya. Tinyasonzwa kuti vari kuda kuti rakamboita sei chaiko chaiko because no man. Hello dear Pachibishu. Did I to say? Good to be told. It's time to the mutauri setiansons Tiansons. Oh, you are a we have phone. Tell her dear. All right. It was all I seems but anditanga upenyu nemunhu uchirara pasi 15 years uinayo to 20 years uzongoudzwa unzi murume ahura ingobuda uende akurwadza ingosiya uende anonetsa ndatochembera ndikunotanga futi kuti hwani zvese zvandakavaka naindosiya ipapo pakaoma ipapo pana ndangoti hangu kune vari kusaidhi rechibhishu zvivindi zvekunopinda mumba memumwe mukadzi munozvihopepiwo madi kuitira zvinhu zvenyu kunze uko zvichiperera ikoko. Munhu wese paunosvika pamba pako paine munhu paine mumwe mukadzi dzimwe nguva unenge usingatomboda kuuraya munhu but unogona kuti dzakuzvidzora. Saka ndachingoda kuti vanhu vanofanira kuchengetedza upenyu hwavo nekuda kwezvavanoita vega. Zvengozi zveini nangu ndinotenda mushoko raMwari Bhaibheri. Kaverenga pana Muparidzi chapter 9 chapter 9 verse 5 or chapter 5 verse 9 I don't remember but vapenyu ndo vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana kana chavanoziva vanomutswa. Saka ini ndotenda hangu kuti kana munhu achinge afa iye pachake haana zvaanogona kuita. Saka ngatichengetedzei upenyu hwedu, tisavimba kuti ndinomuka ndoita ngozi. Chero ukazoita ngozi yacho but iwe hausisipo. Dza upenyu kana uri munhu wekuti uri kudanana nemurume womunhu dai mazviitira kunzoko. Zvekuuya kumba kwangu neni handizivi kuti ndinoita sei ndikaona munhu ari mumba mangu. Saka ndangoti hangu zvinokosha kuti tichengetedze upenyu. Maita basa. Thank you very much Kola. Thank you. Daniela bvunza Kola, are you okay? But anyway, it's fine. Mira ndiri call. Ndikurudzira makosi.
Hello, Yes, Anjadzi, yes. Aiwa tendinoti mutaure zvamanite zvizvi tauraitiwe kuti muri kutsvaka rakaita sei zvinoti muri pamutauri kuti muri mutoziva kuti munenge murimo mukome panondo penyu zvo varume padiaries varume munopada padiaries asi kana pachitogwa nyaya dzinoita sokuti kuti ipisei hamukomenti kana pakaita sokuti tiri kupisa madzimai hamusowe munenge muri kusaidi rangu munomufona zvekudaro saka ngachitaurai tinzwa kuti muri kuti kudii nenyaya iyi mweya usina wangopindwa man ende baba futi havazviite zvavakaita zvekuti vakaunze mukadzi kumba kwako kwaunogara nemukadzi wako ounza girlfriend ikoko hamino zvava zvangovabatawo vanhuva asika mukadzi uyu ndiye atotarisana nerima kumberi kwake zvese vanhu vari kutaura kuti hakuna chinonzi ngozi hakuna chinonzi chii havisati vasangana nazvo asi vakasangana nazvo seisi unokutaura kuti munhu kunyanga akafanira asi mangwana chai anogona kumuka makasangana nazvo here zvituna zvaunonzwa kunzi chiri kuramba kuvigwa is true izvozvi yazvo of course kazvimwe zviro takasangana nazvo zvakawanda zvokuti zvimwe zvotoitika every day sivahombekadzi vanhu vakuru ndizvozvo aiwa ndikukudzwai ndikunyatsokubatai hatisi vanhu vakuru asi ndoda kunyatsokukubvunza imimi vavhuramai ndoda kuti munyatsokundisa varume cheko cheko munenge muchimbonyatsotsvaga chii chaicho kamunozochinja apa muchibata apa mubata apa chambombonyatsotsvaga muri kutsvagei chaikuita kuti chisikokunamete mukumba sometimes ana madhamu they are very stubborn futi kana vanenge vakunyatso vari rude kuvarume vavo rude zvimwe zvezvo zvokuti unotozoti auma ndikafonera zvangu munhu ndotombonzwa fanike muno muengland tikaitwa marafu ekuti kuzosvika tigare tega kudai so it's not easy for an old man like me 50 something kuona ndichinogara ndega I stay on my own ndoita zvinhu zvangu ndega kuzimbabwe ndiri by one amai vanogara uko nevana handiti unoona hazvisi easy izvozvo but zvaunenge wakasangana nazvo through zvaunenge wakapindana nazvo nandidi kuini nyaya yangu its a long story inotoda tichitombokutaurirai munyatsonzwisisa asi munogona ngoita tiite shoti zvanasi kuti ingoti shoti munogona ngoita kuti tishoti mbijani kuti kuti mudzidzise vamwe vana kava imimi sisimuza kuti sister ane experience of life nemi saka munoita sokuti munotiudzei vana kuti vazive kuti haufa especially makosa ari kupinda muno muuk vazive varume nevakadzi tsiurai vana vavhuramai matoita mauya hatichado kurigi tsiurai vana itotiudzai chichakaitika kwenyu aiwa ini shamwari dzikawanda dzinofurira futi kuti I noticed panyaya yamadhama kuti taigara zvakanaka ndakabvira patakauya muno 2003 iyo vakanga vauya kudhara tikazotero tikauya tikagara zvakanaka for a long time saka pavakazopedzawo chikoro chavo chinesing this and that ini ndaingoitora rangu rerokiakia vanhu vanozobata ndizvo zvayo kiakia ndangoita zvangu zvongokiakia saka pavakazopedza handizive kuti mweya uyi wakangovapindo pamwe makoleji imomo ndinombonzwa paprogram yaitwa zvikanzi kucollege ndouyu mukusouth africa anonzi africa joko okuzambia uye achitaura kuti you have to be very careful kumakoleji nekumai ndokunosanganikwa nechi nemaproblems akawanda ari kuuya muzimbabwe saka ndopandakazongotanga kuona kuti movement yakuitika mumbamo hazisiri zvo zvatinochiita mazuva ese kana foni chaiyo mwana anga aikarira unonzi mwana if you don't know the person don't pick up the phone akuti tsaro vana foni yaakugara muhomwe ini ndobva ndati ndo hazvindinetse ndobva ndamuheka ukanoona mashura ndobva ndakaonerera ndakati chandazviitira ndakazozvidhilita zvakuda kumutaurira pichana zviripo ipapo apa akatozvunduka akati saka mabvunza pakana kushowo rimosi kuti ndabatwa uchirega hangu but yanga angoita zviyo zvokuti I can look after myself I'm a nurse now I can do everything ndinokwanisa kuzvionera saka inini basa rangu nderekudhiraivha saka matraks kwedu kwakazongoiswa kwakaita shortage ndobva zvinhu zvedu zvangoti boom handitiwaona manje apa tatasiyana takagara mumba kuitira vana 2 years takarambana but taigara same roof
ya tegara mumba pamwe chete tiri pamwe chete. Pamaigara pamwe chete musingambosuwani here muri 2 years muri pa under 1 roof. Kuti vanondomboona munhu achipfuurawo pakarembedza garo imuchidarika wapa mamusingashuwani. Zvakuzoitika manje kuma-last days manje aona kuti munhu haachada asviba mwoyo. Murume akasviba mwoyo, hapana chinhu chinorambanisa mudzimba umu chinorama murume mukadzi nenyaya sechihureka. Saka ndopanga kuti tine downstairs bathroom ne-upstairs. Saka ndaiti pamwe ndakagara zvangu ndichiona TV, unoona munhu akamonera akati mukobva anopfeka size 24. Ndamutengera madress masketi. Ndotoziva kuti kuzasuku anopfeka zvakati, kutopu anopfekawo kapinji. Atopfuura akamonera ukazakanikikirikiki nepamberi pangu chichi zvazvisisaiti. Imi muchitonyatsa kubokora toona ini kuti apa ndindi kuitika. Zvanda ndototasa kuti TV ndatoti. Hama musasati reshu. Zvazvisisaiti. Ndotangoona kuti ndo life yemingire. Ndopandakazomuvha from kumba vanenda kubva ndanogara ndega somewhere. Zvino kana munhu ambosiyirwa chihure mbondudzai vavhiramai, zvinenge varume dada vanenge vambokunyenga uri pamurume wako vanenge vachakuda here semadiro anokutana pamurume wako kana kuti zvichingwa zvechihure chete? Ndozvandinenge ndiri kutoona because pressure yacho iripo kubvira makore 4 isati ritsiriteisa. Pressure yacho nanhasi iri on. Kuda kudzoka kudzino shoputsi vana tofanira kugarisa pavana pamwe chete, tofanira kuita izvi pamwe chete. Chichi ezvinezvi nokunhuka kuZimbabwe kwaendwa kasingaperi kuda kuti murume adzoke. Ndakamutaurira ndakati zvakanaka, ndakati no, ini ndakakuroora zvakanaka. Kusiyana kwatakaita uku enda kuna atete, vari kuatete wako. Watora mukadzi wenyu mani mira muzwesime makore ese anoenda kuZimbabwe haaende kumba kwasisi vake, kwatete haataurire tete vake, anoenda kwavata. Ndii ndakazovafonera vakati munonyepe, ndikati takasiyana kudhara. Ndikati iwewe enda through tete vako. Kana ndiri ndakakukanganisira ndokuripa, kana uri wakandikanganisira you have to pay me because inini wanga wakutonitaura kuti azvichaita fefe. Unoziva kuti akataurira fefe kuti ina ndichakuda. Watovhunduka. Ndakati taurira fefe inini no azvichaita but ndobva tatengesa dzimba dzatakatenga kuZimbabwe. Ndakamubvunza tikati toita sei nezvinhu zvikanzi titengesei tikova nemari. Munhu ari stubborn. Vatotengesa vandanoti ndakatodzitengesa kuti ndaida kuda kuita utsinye ndaigona kutsangomupa mari yacho. Ndakatotengesa ndakatomupa mari yake, sheya yake, hazvisi madii zvokuitira utsinye munhu ndamai vevana vangu. Ndozvandinoitira izvozvi, ndinomupa mari every week. Ndamai vevana vangu kuti aite look after atengere vana chikafu. Atengere vana zvinonzi aipani aita sei, uri kuchengeta mahure. Handina wambotoona ndine hure. Kama chero mukatichengeta ini mahure, asi ndivo vakakuramba here. Ndivo vakakuramba zvikida kuti muroore pano toyoona kuti vadzoke vanodzokepi. Kama chigara vaikoko vachengeta vana sezvo vanenge vakakurambai. Kana muri pano sori henyu maiguru kana kuti vakoma, asi kuti ndi makasiya bamukuru vedu. Chiregai vachinongavo vamwe, imi makati hamuchadi makaonawo vamwe, chiregai vatorewo mumwewo vaende mberi nelife yavo chikunda kwamakamboitawo mberi nelife yenyu. Chakunetsa mdoing well in Zimbabwe. Marare ikamisa dzimba 3 kuma-outskate uko. Ndine plus nemombe dzinosvika kuma-500. Zimbabwe ichakurequesta pafacebook page yangu. Munonyatsoona kuti saizvo ndo zvakumurwadza futi. Vakadzi I don't understand. Ichi chinenge chakukurwadza futi, waifunga ndonochipika. Chinoitika kuvarume nekuvakadzi ndechekudai. Kana imimi mukaramba muri mukadzi, munenge muchitarisira kumuona chiri chikorobho achishupika chiya chikunetsa achikumbira mari achidini, mubva manyatsoti hena ndo ndakamuchepesa. Kana kuri kuvakadziwo tochida kuona murume achigwambatata achifamba murodhumu ngwavha achitambura toti uyu ndina ndakatombata life yake, uyu ndakamupedza. Saka zvingori both ways, asi kuti Mwari manje zvavanozoita manje havashandise mashandiro atoita isu vanhu, vane mashandiro avo. Unoona.
saka simi madhadhi zvenyu ma50 kombe makudawo kamunhu hamungangorambi magara muri mogazve muzoda mudawo kambani munoda kombani yenizvo unozoti wakambotwa mwari South Africa inetsa zvokuti uyo kunetsa ndakauchisiya izvo tinonge mumwe achitsvaka mumwe zvenyu achitsvaka mumwe murore zvenyu South Africa ndinini ndinotongo inini sometimes ndogara ndoshare imba pana from Ghana but anochinjanisa masimba manje vakadzi ina asati ambondoona pane mwana akambogara naye kumashure uko kudhuze nekuLuton haana kanobvira ambondoona ndakagara naye 1 year haana kubvira ambondoona chiva nemukadzi ipapo mukadzi wakanga ari nesaiko wene mafriends ake vachitamba downstairs music mukadzi wakanga ari umwana vachiita noise imwe yeye kuda kuti attract but ndabva ndatogara zvangu kumarumu kwangu upstairs ndosiyana nazvo ndozvakafanana noona anochinjanisa munogara nayo aiwa chitsvakai munhu wenyu zvino munogara naye muchimubva mangoenda kunogara penyu moga mosiyana nezvokugara navanhu vagara naizvo aiwa ini ndozvandaitofunga ndikati izvezvo ndoda unotsvaka zvangu pokungonogara ndega aiwa vanhu varipo ndiro kunongerai pana pamudoroora pano titouya aiwa rorai zvenyu mikutye orait saka kuseni ntu macv odouya anouya zvawo macv ochuza orait hanzvadzi orait chapai hani mazviwa kagaisi hani mazviwa kwanzi vakadzi munozoaichadi kudzokorodza mazviwa zvitagwa nehanzvadzi apa kuti kwai vakadzi munooneregwa kana mahoita zvikoro zvenyu zvimakudii moda kudai mooneregwa modini hanomaona time kana zvadai moda kutanga kupfeka zvitauro muchipfurapfura nemagara enyu mamberi pevari vava kuti vakuonei kwai mwoyo yedu inenge yadini yatochinja tinenge tisingasadi handi mazviwa yandimbozwa kufona halo pachibhishu Hello, Simel. yes muri sei Mose mawandira here vana pekugara. Isini ndiri palive ndokubata idapedza alright vishuwo futi ausaona kurati ndiri palive okay alright pane umwe here guys toda kufona pane umwe ada kufona here tione ada kuedwa ndiani Regina alright let's see Regina tinopinda here tione motwa yei padharidza pana varume matured men 50 chakadaro undorora mudhairisi pano maimwana tikatoenda murudla makekesu toenda kunoimba dhorido tiriko toita mc pamuchato hanzi navi aiwa vashusha aiwa vamboshusha havamboshushikana kana havamboshushikana vanogara muno muuk vanogara muno muuk vanogara muno muuk timu yeafrica mugouya nokuti mava kuti vanogara muuk mozoya pana pamokanda muchiti kwai be muchida kuuyu anzi zimeli machuwa munoiziva machuwa tinoiziva koniva vanhu vakuri vava ivanhu vakuri vava right guys apana wene vadambofona vachibhishubhishu mashawa kuna here vanoda kufona tinzwe alright ngatimbonzwa sorry ndakata isede kuti daire mufonere bheki nhasi hapana zvokudhifenda padhifendeki mumwe wenyu handiti pakaipa Hello, Sis Nelly. yes kuri sei Hello. yes muri sei Right. Inyaya ndoda kungotaura pane vanhu vakatipira apa. Guys, zvinosiyana nezvinhu zvevanhu, it's better munhu angozvifindira out because nenguva kutonetsikana wega kuti ndakambotaurire and when you go kumapurisa zvinobvunza kuti ndiani akataura nezvangu nenge usingachato free and you feel so bad. So guys, zvinhu zvevanhu siyanai nazvo amana, siyanai nazvo. asi unombopota uchimboinda unomboinda here sha wakamborumigwe
aiwa ndingotaura hangu kuti ndangokura nchiudzawo zvinhu zvevanhu siyana nazvo ndadoti kuda kuna wakamboreverwawo kune akambokutipirawo akambotipira umwe munhu waendako ukabatikidzwa kuti wakaposa wabatikidziwa ndikati zvakaoma. It's just a lesson yandakangokura nayo kuti zvinhu zvevanhu siyana nazvo. It's better munyeye mumuhwire tsitsi muri kwame muri koko iye ungosvika zvinhu zvake ega. Because chiona unenge wakubvunzwa nemapurisa wakawana ubhoho hwekupi waizvitsvagirei, do you have any interest, wakakwana papi exactly. Unoti chii yako murume wako anenge kuti mukadzi wangu anoita basa rekungotevera zvinhu zvevanhu kana murume wacho kutoti wakanga waitomudawo murume uyu waimustokerei. senai nazvo guys. Pakaipa. Thank you very much Kola, thank you. Kanzi senai nekuudza vanhu zvamunenge maona, siyai munhu azvibatire ega, musaudze munhu. Hanzi musaudze munhu, siyai munhu azvibatire ega. Hello Pachibishu. Yes. Hello. Hello, tiri kunzwa? Hello. Yes, tiri kunzwai. Tiri bo mushe kuri sei? Tiri bo inda kushika zvamukamburawo ndikatonza kwizira kusana. Oh. Sisenyu wacho vari kure? Vari kuno. Aiwa ndikubvunza wangu handizivi, handina pavanamboda tiri kutogochibvunzira wangu. Oh, aiwa pakanaka. Maita basa. Ora sharp. Andikuda kuisa CV yekwasisi vangu. Right. Paripo here vamada kufona guys nenyaya iyi kana kuti tapedza zvedu ndinti. Hello Pachibishu. Mushe kuri sei? Ndiraiti ndino umwe wamwana akamborova munhu ndamuwanikidza ari mumba mangu. Hey, ndezvarini izvi? So zvakaitika it was 2015. Alright. Ichi chakaitika. So zvakaitika ndezvekuti nindaigara kuHarare. Ni murume aigara kubhindura. Saka achigara kubhindura ndaingoita zvekushanya. Saka umwe musi ndobva ndafona. Foni yange iri kushopu. Hanzi yange iri kuchaja iri. Ndakadairwa nemukadzi. Saka mukadzi akandidaira akabva atotanga kundituka. Ndifunga yange iri girlfriend wefutechi yemurume. Achibva atanga kundituka. Saka manheru manje ndakarara ndichigaya sesimedi ndikati uyu murume uyu ada kutondijairira. Mangwana makuseni kwakumuka kuma4 kwakugeza kwakumira kombe tanga yekuti ifambe kuti ndiwane kuenda kubhindura. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kubhindura kuya. Saka ndiri murodi ndatosvika ndakasangana nabamuni vaitobvawo kwavaibvawo. Kuti saka bamuni manje vaitoziva kuti mukomana chiti ane munhu vauda kuchaya kumhanya mai ndikati ndimirirei. Ndobva vandimirira paya. Saka kuti vanhingirike vamutipire anga adzima foni murume kuti ndisafoni. Saka ndichisvika sisimeri. Saka ava bamuni makabva vati agulezimira ndikusiye panapa pane kwandoda kumboenda. Ndobva vandisiya pagedhi. Ndichisvika ndobva ndanoka. Saka I think yanga kuziva chipi noko yangu. Ndobva ndanoka paya. Ndobva ndatonzwa achiudza girlfriend kuti usavhure dhoiro. Saka iwe ndobva kwari ndochika ichimira pashe girlfriend isabude anyway. Akabva anzizwa musavhure. Saka inini handiri padho ndichitozvinzwa. Girlfriend bva yaita nharo akati kuti ndisavhure sei. Ndobva auya ndobva avhura dho. Anga akapfeka skin tight nebra. Sisimeli hana kutombomupa kana nguva yekubatanidza musikana yeye. Chinhu chandakakwanisa kuita nehasha ndakanokwanisa kubvisa maketeni ndobva ndadira hembe dzese mvura
kuti tichitange kurwa manje negirlfriend yava ndaluka dho ndakanda makipa chiri pahwindo. saka landlord manje akatozvinzwa kuti amai ava vaita sei vauya ndopaakauya achinoka achiti vhurai dho sisi meli munhu akarohwa. Saka murume wangu anga aine imwe girlfriend yanga akamitisa anga ine mwana kurwana nemusikana kwakuchifonera musikana wayo manje kuti uya uyu murume arimo haana kupfeka akafuga magumbezi ari mumagumbezi kwairegere kupfeka haasi kukwanisa kubuda bhosi ndadira hembe dzese mvura uraiti vamuneni vatizawo vari kutyawo kuti ndozokwanisa kubvunzwa kunzi ndiwo unozionga uchiziva kuti ndosviripo sei. Tisineli musikana wayo yakauya achimhanya bhozi aigarawo mudhuze zvezvo kuti munenge muchimbonetsana ati papo ndakatoti rega tiite take team pandamufonera mbawe tisineli munhu akarohwa musikana wayo akabuda akashama mumba. Saka ini uchifonera kasimbo mira kona uchifonera ine girlfriend yemurume ine mwana mamuchiwirirana taisawirirana ndosaka ndati papo kutoda take team bhozi yange yashayisana kuti hatichaite 3 uya ane mwana inini ndini yokutanga kwakaita girlfriend yange ine mwana kuzoita uyu watakasvikira kode wakawana paine girlfriend yange ine mwana uchichaitika amene kuti chichaitika ipapo apa taitombonetsana neuyu anga ine mwana but mwana wake akazosvikawo pakufa nenyaya yekuti murume anga asingadi kuchengeta mwana. Saka uyu paakauya ndiyo akabva ndamutenda unopiwa maki kusee bva uya mbaenda panopiwa maki aya bauya bva akinura dho tisineli munhu akarohwa akabva abuda mumba akashama. Takazongoti mapurisa mati akubudisa munhu akashama mida kuti chinyike eseone chinhu chake aiwa iye akatotiza zvokuti papa waya polisika achizovhura dho ndopaakawana mukana wekutiza bhozi anozoti mapurisa auye ndopaakawana mukana wekutiza achimhanyira kumba kwalandlord ndobva azongopiwawo zvimazambia zvekuzvifukidza ndobva tasungwa tiri 2 uye nikirizikai mainini masungwa ndobva tasungwa munyama wacho takanosvika kuine mapurisa echikadzi takaitwei nemapurisa echikadzi ekuzimbabwe kutanga kushaudzwa agari mabhishuwo kaba macho hamuikude nyaya iyoyi mamuchirovere chimunhu. Saka vakazobvunza manje kuti relationship yenyu muri 2 ndeipi ndopa ndakazoaexplaina kuti ini ndini mukadzi wekutanga uyu ndewechitatu ndobva watanga kuti nyaya wechitatu yawe ndiwo wakatotora murume wemunhu waona simba rokuenda kunorwisa munhu chichi. Saka manhero acho lucky enough pakazouya police in charge wandoziya ndiakazoti chende munorara kumba asi musaite sei musatizi ndikati ndimbotizi ndobva ndaenda vananorara kumba mangwana. Saka marara kumba kune murume uyo maitaura dzei usiku manje murume wenyu tatiri 3 ini negirlfriend makaranga muri 3 nemurume tiri 3 ini nandakarara basi iwo wangu wakarara pamubhedha. Saka iye vakuti fura yawo apa iwo murume wako unovata pasi woregera girlfriend irambira nemurume wako kwandi ndasungwa ndandiri musungwa kwandi makamadzokera ikumba ndanga ndakutorigreta chandazviitira chibhozi naasingazivi kuti nyaya iyi zvaenda kukoti ichanobuda sei pamwe ndichasungwa. Asika makanga masina rowa makanga masungwa muri 2 saka iye pakuzovata pasi worega uya chete pamubhedha nemurume wako kona dzako dziri tsitsizei kubvisa mwana wemba namadziwa kwete handi ndakasvika vakarara inini ndakazonzi napolisi in charge yachienda kumba vonogeza vozodzoka mangwana makuseni ndopa ndakasvika kavariko iwo mukamva vagara bhozi watarova uyu nemurume wangu anga aripo musikana yakaramba aripo aienda kupi handichanga ari kumba kweboyfriend yake panotorwa vanhu voramba uri pachinotiza uramba kwenyu
akatomboenda kumba akatobva anzi uyu atosungwa aenda. Saka uyu akazoshamisika manje ndichidzoka. Zvikanzi kuwadzoka uzoite ndikati ndanzi ndendonogeza. But mangwana tukaenda kukoti, vese vaitoziva tukaenda kukoti. Mangwana bva ndamuka makuseni bva tageza, bva taenda bva tanonotracewa muchivheni chiya tabva tatoenda kubhindura koti tapindwa muchirumu, so chinenge chine mahwindo ari musorosoro tiri vasungwa nemusikana uya. Mwanda ndinaye weamainini vaive vanga vanzidzokera kumba unoyamwisa bcause anga ane kachechi. Ndobva vanzidzokera kumba unoyamwisa muye mangwana makuseni. Ndobva tazonzi zvoni nguva yedu yasvika. Lucky enough takasvikawo muna Major Street wechikadzi. Bva abvunza kuti mhosva yenyu ndeyechii. Ataexplaina uku kumapurisa ndandazoudzwawo manje zvikanzi usatombonorambe mhosva yako bcause ukaramba wakutozvipinza mahwani atiri go. Tasvika kuya mhosva yenyu ndeyei takarova munhu chichaitika. Ndikati yange iri self defense bcause naamona ari chimba mavo. Zvikanzi naMajor Street anga ari wechikadzi. Zvikanzi next time usarove munhu vananzi 6 months uchiita community service. 6 months uri mucheve. Ndikati handikwanisi bcause ndasiya mwana kuHarare. Zvikanzi saka waita community service. Ndikati handina kwekugara. Ndokubuda kwatakaita SIS MELLY. Ndakabva ndacherera pakumba pasi. Handirove munhu handite sei. Saka vakadzongoramba nyaya yekuti ndakatogara ngamba yadzongoraswa mhosva. Yakabva yatongoraswa. Kubva tangonzi 3 months usingabhari mhosva. 3 around 6 months achaziva. Kubva ipapo takabva tatongosiyana nemurume. Zvatongovharana zvakadaro. Makatosiyana nenyaya iyoyo? Nenyaya iyoyo anga ane dzimwe hake dzaaita, but uku kwako maextremes kwekuti ndandakuona kuti ndakumanikiza zvisipo, especially pakuti waenda kunosungwa iwewe iyewo sara achiri kune munhu yaramba uri panapa changa chiri chimere chenhema. Vakatosara varimo. Iye akatozofundwa kuti wadzoka wanzi chii, wadzokerei chii. Saka mangwana pakanzi zvoni ufana kuya uzobhadhara inonzi chifaini. Abva aenda unotsvaga mari. Saka paakazotodzoka vakatozodzoka tatobuda tese tiri 2. Zvoni musarove futi munhu kuona kuti munhu auya mumba kwenyu ndemuripota kupolisi. Polisi inoitei? Polisi haina zvainomboitai? Takatukwa nevakadzi vepapurisa. Takatukwa SIS MELLY zvekuti unoita usina kupfeka. Vantu tokuvhurisira kesi zvenyu zvekuti anzi mukuru wavanhu zviya ndokungangwariwo magirlfriend. Anga ringari mari mashawo. Pakaipa. Ipapo ndakangoona kuti at least kuzvidzora pacho kwakanaka. Uzonopedzisira waSamuel. But murume wakubvunza kuti wadzokerei vakomana iwe wadzoka kumba kwako kutoshuwira kuti ugare kujere. SIS MELLY aitotaura kuti uchisiri type yangu ndakuita zvema working class apa unenge wakabva naye kure uchishingirira uchiti zvinhu zvichiita munhu azongowana basa chete. Vamweni vana vangani? Ndandine 1. Murume anga asingasadi kuona mared flags. Wakagona mared flags ndiwa yese pakatobuda kasira nazvo. Anga agara asingasadi murume uyu. Manga makutomanikidza ndini. Ini pandakatokanganisa ndepekuti pekutanga ndakamboita nhombe yange ine matriplets vakashayika. Nenyaya yekuti anga aita nzi dzokera kumba kwenyu nochengetwa kumba kwenyu chichi. Saka iye paakazodzoka ndakafunga kuti rudo, but handinenge ndaziva kuti kana ndaita nhombe iyoyo vana vachizoshayika anga atozonzi tinokutengera imba tokugadzirira zvese zvaunoda negirlfriend anga asaenda. Saka ndo zvaakadzokera izvozvo. Aifunga kuti patinozoita futi wechitu chanobva kwakabva kwauya wani. Saka mared flags inini ndanga ndisingamaone nenyaya yekuti unenge wakaputirwa. Unenge uri murudo hauzvioni. Chero dai ukaudziwa kunzi mared flags kana uri murudo haungozvibhilivi. Handina ipapo pandakatodzokera vana vashayika pekutanga ndakatoita zvekutiza kumba. Chinhu zvadzokera munhu anofanira kuyachengeta vana vake. Saka iye akazotanga kuita mainterest ekuti ndasununguka vana pavakashayika kuHarare hospital. Pandakasununguka
ndakashaya kuti mainterest abva kupi yeti pananga ndiri pakoma inini ndopaaisainiswa mapapers ese aisainiswa ndakatozozviziva leta akanga adzokera kuti maybe ndinonochanza ndoita kuti vamwe 3 then topiwa tochengetwa neorganization manje akairasa saka vakazongoona kuti kuita hasha dzimwe nguva akapedza nguva shame. Thank you very much kola waita hakone kushare nyaya yako kwatiri. Thank you very much. Ainzwa guys ka. Alright. Ava vakambonova kwa vakatombonova takwa vakatobvunzwa nemurume kuti munodei vadzokerei vaenda kuchipatara mufunge varume ava zvavanoita. Mudai ndifonere kupedzisira. Ndamufonerawo. Hapasina umwe adataura here asikana sichangotiga tingoyeudzana vasikana magirlfriends mashawo musaenda kudzimba dzevanhu please. Don't go kudzimba dzevanhu munonopinzwa bhizuku. Don't go kudzimba dzevanhu kuenda kunogwira mwana wamwene anoita move on fast iwe watoita ngozi watokwanza kunako chinonzi ngozi asi ndonacho kuti ngozi iriko ndopaipa munoona vanonzi pafiwa nemunhu paipaya pafiwa vanhu vanodzvara miti vachiti munhu ngaabuke munhu ngaaite sei kureva kuti chinhu chinonzi ngozi chiripo. Hameno tinonamata hedu mwari tinomuda tinomuziva chaizvo asi ngozi chero bhaibheri yakataura ngozi chaiyo bhaibheri irimo yakataura anomaona asi there's nothing that is too big acho for God ndochokwadi pati ngozi kuveko zvayo iriko anomaona. So guys ndonyaya handisi kuti pane mumwe here ada kushare nyaya kana kutaura something kana pasina guys ndinde zvangu I need to go do my books. Varipo here vamwe nai magi ndokumbira kuti wish list nevesikana vedu pane vanhu vakanditira wish list vaya vakanditira wish list sika kuchindipa izvo zvangu vanhu wish list please bring my bottle bring my plates bring my things. Okay, ari kuramba chisanzikiritsitse. Alright, amene chikuramba iri vechina kuti ujoine na kuti zvikuita sei. Are we doing it now? Twitter say handisi magitodi. I think we should. Tichauya kuma inbox. Alright guys, we'll come to your inbox so that you can get the things. Tichauya kuma inbox. Wish list, yeah. Nice, vanity. Wish list. Antika guys. Magindo so bata kuseri. Chivaendera kuseri, I think so. It's only fair. Antika. I think it's all. But iri kuramba wena try kufona ita zvokufona Regina tatisa ita zvokufona panhamba dzakapimwa idzo fona iri kuramba kuedha nanditira kutokuedha nepapa patoni. Hey edhesi hanzi aiwa tiri kuvimba tiri kuzviziva zvakaoma manje tongouya uchida usingadi tongouyako zvako zvoti kuzviziva izvo ndezvako tikuuya wakambozvitaurirei tikutouya kuzokuyeuchidza kuseri ikoko zvako zvokuti kwaindozviziva izvo ndezvako izvo touya kuseri ikoko kutira kumuedha toni ndinobvuma here kana ikaramba fona Regina ita zvokufona guys muri kuona vhudzi kubva nhasi ndinenge ndichingozviruka mabhazi musatombondibvunza zvemusoro wangu kuti kwai musoro kuita sei guys vhudzi rangu ihombe ndinongovhura laini kudai ndobata 1 ndoti ndotoruka mabhazi aku2 ndobata ndoruka mabhazi aku2 hatidi zvokushinyiwa musoro wangu zvokusora ndichiri kwaruka musoro musandibvunze indinongoruka mabhazi angu 4 musoro ndotoinda hanzi nditoti kurivimba zvio alright ndandoti watadzimisa yekusara hati ndikandouya tete uchida usingadi right iri kuramba guys shamiso how are you yaramba try kufona Regina tuone ndotoka lini mabhanzi chaumira uone zvo ndimuchandiguta iko zvino ndakatojoina tandaza mukwena ndoyatandaza mukwena yogara akaruka mabhanzi ndoyanoda kutopinda nayo nokuti handinetseki ndinongozviti torova pasi ondobvunzwa nani zvangu chembera akaita senanekachitaisa ndiyani chake atona ndakaruka mabhanzi angu andisomati musoro kaisa pasina saka ndakuenda anzi can twist your hair uyai twist yakaita sei gogo ina handina patience dzekugara gogo
kuti ndigare ndimonya musoro patience dzatu dzadisira izvozo manje gogo patience idzodzo hanzi vanhu vaenda kubhora kufainal. Okay, hanzi wigi asandave nadzo, handina wigi kuno kuti chichauya, asanda ne wigi ndokuziva kuti wigi dzangu dzino bhegi ripi. Pane vaningi navangwe padhayarizi wobhobho vaingoti winzai mabhegi pavaiuya paya, saka ndaingovapa mabhegi ndichingovapa natural ye ndichingovapa mabhegi, saka nditoziva kuti wigi dziri mubhegi riri kupiri naani ameno. Vaningi vangu vakati tichauya nadzo kuti mabhegi tichauya nawo isu, saka ndovanavo kana pavachauya pacho ipapo handina kana wigi kana wandostupidwa ndakaita kane ndangotowa ane wigi naenda akandana namubhegi randakatakura akaenda menoko akaenda kuti ari kubhegi rani. Saka tombotokwesha tichifamba nemabhanzi edu iwayo pachena kusvika ndazoona kuti ari kupi kwacho mabhanzi madikira acho ambori kupi cheko chekumawigani ambori nani cheko azoya nawo kuzova pana vai tinoda kuuya kuzona pamunogara, saka tichatouya nawo mabhegi tega. Saka ndikati muraiti muchauya kana muzoona pandichagara pacho ndichauya zvangu. Natural rakareba zvokutodaro natural rakakura zvokuti iro don't do wig natural mabhanzi achiti mabhanzi ndo uchatoona zvemagi uchatoona. Saka guys dakwenhau guys handitika hanzi uyai ndichauya migogo effort neurikori ndichauya ndokudzai ndouya randiripo pateni. Saka guys morera zvakanaka ndika morera zvakanaka muve nenguva yakanaka. Hanzi mbombirai aiwa tosangana mangwana shamiso tosangana mangwana manheru iwe ndati mangwana netuesday saka mangwana tichitaura tetiripo tosangana mangwana andika tichiuya nedifferent topic mangwana tichiuya nemwe topic. Saka morera bo guys andika love you and take care. Thank you for the stars. Bye bye.